ene ndoitwa matava allergy takasangana dambudziko rekuti mwana akarumwa nekiti. Kiti yaingofamba yakambenge yambonzi yamboruma mumwe munhu masikati. Saka isusu vanhu vese vakanga vatu alert vakutya kiti iyoyo. Saka akangototi achitoda kuti apinde mumba, kiti yakanga iri pavheranda. Ndokubva yamuchambira kubva pavheranda ikamuruma chigumwe. Ndobva yaramba yakaruma zvekuti yaitonetsa kutakanura. Kusvika yaita zvekutemwa nechidhina, ndobva yakatozobvisa ikabva yatiza kiti yachona iyoyo. Ndopatakatora mwana munguva iyoyo ndobva taenda naye kuchipatara kuti awane kurapwa. Kiti yakatora zvekuma more than 3 minutes yakaruma mwana kuti titakanure tiibvise. Zvakaitika kuma around to 7 kuchangoti svibirirei. Akatochema achiti ndarumwa nekiti. Mai vachona ndo vakatanga kuzviona, ndo vakabva vamubatsira. Akarohwa kiti nechidhina ndemai vemwana vachiedza kuti kiti ipe yange yakaruma. Yarohwa kudaro yakaenda kupi? Yakabva yatongotiza nekusiri kwemba ichibva yatongoenda. Inini semunhu inini zvakandinetsa because ini chikuru changu hapana pandakambomvura ndakanzwa kuti munhu akarumwa nekiti, asi kuti indoziva kuti kiti inongoita zvekumara munhu kwete kuzoruma munhu kusvika padhigirii rekuti anga ichabvisa munhu chigumwe. Kuchipatara vakangoti ngaabayiwe mainjections anti-rabies. Pamwe kiti inogona kunge yanga yabatwa nerebisi kuda kuruma kwayaita vanhu. Saka ndiyo treatment yakangowana anti-rabies nekuzorapwa maronda akanga ainawo. Tichitaura kudai, maronda emwana akapora here? Asati anyatsopora zvawo, asi ari kupora. Katsi muchiri kuiona here? Katsi musi wayamuruma mangwana achona vekuveterinary nemapurisa vakazoziviswa, takavazivisa vachibva vauya vachibva vapfura kiti. Kumashure mambe magara muchiona katsi here dzinofamba muno munharaunda menyu? Kumashure kwese taisogara tichitongodziona nguva nenguva tichingoti ikiti dzinongochengetwa pamusha. Pasina zvamaifungidzira? Takanga tisingafungidzire, taingoti kiti dzinongori flenzi dzinongochengetwa nevanhu. Totogara tine kutya nekuti kiti dzachona manje murokesheni yeChivhu hadziperi, dzakawandisa. Saka unongoti pese paunenge wafamba ukangoona kiti unenge wakutotiza. Nekuti hauzozive kuti kiti yachona inokuita sei, nekuti iyo kiti yacho yairuma vanhu yakanga isina chiratidzo chekuti inotoruma vanhu. Waigona kutosvika yakatorarama iwe uchitoti ndikutodarika utongoti kiti haina zvainogona kundondiita, but iyo inenge yaitomeasure distance kuti munhu kana arapa pandikasumuka ndokwanisa kuti unobata pakati, nekuti yaita zvekuita zvekusvetukira munhu. Takatombobvunza munhu anochengeta katsi kuti haisi ingava isiri kiti yavo here, vakaramba kuti haisi kiti yavo. Tikabvunza vanhu vese ikatoshaya muridzi, yakatosvika mukutourawa kiti isina muridzi. Kiti yakaruma vanhu vanotosvika 5 pachinharaunda chimwe chete. Iye ndiye akava munhu wechipiri pakurumwa nekiti. Akanga atanga kurumwa munhu wechikuru mazera angu iwaya, taxi driver. Aigeza motikari yake, kiti ikauya ikarara pasi pemota. Iye ari busy mukugeza mota yake akangoti kiti yakangorara pasi pemota, nobva yazongomujambira pagumbo ikatomuruma ikamudambura kanyama kudai, akabuda ropa zvisingaiti. Ndopaakazomhanyiswa kuchipatara. Zvane nguva yakadii zvaitika izvi? Zvinhu zvava ne1 week zvaitika. Uya tasangana nayo muChivhu inhau inosuwisa zvikuru. Nhau yekiti dziri kuruma vanhu. Inhau yekuti tikaitaura vamwe vanofunga kuti kunyepa, asi inhau yanyanya kunetsa muChivhu. Mazuva apera tine vanhu vakati rumwei vakawanda nekiti. Nhau iyi inonzi yakatanga kiti itanga ingodzingirira vana
ichinetsana nevana kusvikira yakatanga kuruma munhu mukuru anodhiraivha zvimota zvino zvemichikashika zvatinodedza kuti zvipipipi. Mushure mekunge yamurumba zvinonziwa rero rachona pane vanhu vakaona kiti ichidzingirira vanhu, saka vakamboda kuzama kuiuraya. Tine umwe murume wechikuru anozivikanwa nezita rekuti Muzana, yakamumara nekuti vainge vada kuzama kuirumba kuiuraya. Saka vaida kuuraya kudaro obva yazotizawo zvayo, obva yatanga kuruma umwe mwana mudiki anonzi ari grade 4 anogara kuma-H. Yaruma mwana iyeye, zvinonzi usiku ihwohwo kiti dzoita dzekuti dzakasiyana. Pane yakaruma umwe murume futi mukuru, kwete yakaruma umwe mwanawo futi mudiki. Mangwana achona akabva yapuwa ripoti kupolisi, polisi ikabva yabatana nevetinary, vakauya chakaita kuti vazokurumidza kuuya inyaya yekuti pano pachibhorani panapa panochera vanhu veruzhinji mvura, nekuda kuti dzimweni dzenguva mvura inenge isipo, kiti ndo paanga yagarira, zvekuti hapana anga achada kuita sei kuuya kuzochera mvura pano. Saka zvinonzi mapurisa akazouya kuma10 dzamasikati pamwe chete nevetinary, vauya vakakwanisa kupfuura kiti 1 pekutanga dzatombonetsa yakatsvagwa kiti ikashayikwa ikatsvagwa, obva yangozowanikwa yakagara pasi pemota pane imwe imba. Haina kumbotiza, yanga isingatizi munhu ayo, yaisingatombotyi munhu, ikakwanisa kupfurwa. Obva taenda kumusoro uko, obva papfurwa dzimwe zvekiti nevana vayo vanga vaberekera ipapo. Dzimwe kiti dzakadzishaya zuva iroro, but kiti dzakazara, especially kunonzi kuma-ai kune kiti dzakawanda. Dzakaita ndezvekuti padzakange dzapano pachibhorani, kune vamwe vane ushingi hwekutangura nguva 2 minutes wotoenda, but veruzhinji vakatombotambura mvura kwezuva iroro rese nekuda kwokuti kiti dzadziri pano. Pakazombora imwe yachona vanhu vakamboya zochera, but pavakazonzwa kuti kune imwe rutenderera ipapapo zvakambotora nguva vanhu vachitoshaya kuti vochera mvura kupi. Vamwewo zvavo vaishandisa mvura yezimwa painouya, munenge mangokumbirana mudzimba umu kuti ukwaita chikara uko hakusvikike. Saka munotombobetserana, mozati pakaita dambudziko vanhu vanoita sei, vanotombobetserana. Kitsidzi dzakangotanga ndofunga tane 2 weeks dzatanga. Yekutanga yakatorumira munhu pamba pangu chaipo, munongova mugaza location imo muno zvakare, achizvigezera motikari yake, ndobva angokareka tonzi mbaa pagumbo, ropa rikaverera kunge mvura yasiya akavhurirwa. Munhu yanga angoya kuzosukira motikari yake pamba pangu ndokuzomhanyiswa kuchipatara. Asvika kuchipatara kuya ndokuchiudzwa kunzi kunoda ma-injections. Yechipiri futi zvakaita sezvine chinodaro, akabva arumirwa panext door pangu. Kitsidzi dziri kunzi zvedza dzakamira pafenzi yepamba pangu, asi akarumwa uyu mwana uya arumwa futi. Tichibva ndazofonerwa kuti aiwa ndozviri kuno. Tichimusomu location imomo, umwe akabva arumwa futi pama-H muraini imomo nekitsi idzodzo, kusvika tazonzwa kuti dzakuma-M futi ndokuzofonera vevheti. Taona kuti mapurisa anogona kuti kana tiri tega hatigoni kuzvinzwisisa. Saka tazofonera vevheti vakazouya. Toda kufara neresponse yavakatipa, toda kufara futi neresponse yatakapiwa nemapurisa, because vakabva vangobatana ipapo kuya kuzotiratidzei futi dziya kuti tidzipfure, ndokukwanisa kuidentify dzimwe kitsi ndobva vadzipfura. Asi chakachada kunoti bedzinetsei ndechekuti umwe ari kusecurity akarumwa nekiti pakitsi dzakapfurwa, akazokwanisa kuti hapana yakandiruma. Ndo zvakazva kuti shushikana sesociety kuti saka tichine dambudziko hombe rakadaro. Saka zvadaro idzodzo dzavakapfura, takazofara zvevevheti havana kugumira ipapo pakudzipfura, vakazodzoka zvepandirini vakundiudza kuti kitsi dziya takadzipfura, asi tawana dziine chirwere ichi ndecherebhisi. Asi zvachinoita pakitsidzi ikanzi nhasi yabatwa nacho
haikwanisi kupfuudza 10 days ichirarama. Saka kureva kuti yakabatwa nacho yakafa. But shishikano yedu bedzi iri pakuti maybe pa 10 days dzavari kutaura pamwe yakazoti yapa nerechi8 ndobva yaruma futi ndobva yaruma imwe, kureva kuti chirwere ichi tinacho. Saka tiri kufarazve nezvaitwa nevheti yaresponda mucommunity yese. Nhasi yatiunganidza pahoo ndokuchitanga kubaya imbwa dzese dziri muno, iri kubayazve kiti dzese dziri muno, plus iri kubaya vanhu vese vakarumwa ikuburikidza negovernment yedu ichiti yakutipa mafree dose pavanhu vakarumwa, nechikonzero chekuti dosi ranga richidhura. Ndo reason yasaka government ididi ipindire ichiti no, pane vese vakarumwa tichabatsirawo nemafree dose.